We should involve ourselves in the budget. My services at Aka, Ataka Ofwa, Ataka Kumbira, they include Nyayema sewer systems, your water and sanitation, Nyaye security, Nyayema social services, and include Nyaye help. But local clinic, we do Fanga Pasina, my services, Akakwa and Maternity, Dzemadzimai, Isanga and Matamuziko, Akawanda Wanda, Pangwayo Kujara, Sakatukara, and Nekutitakawana allocation. Journalism. Shinova shinu shatati sinaru zivonashu. Asine kuda kwekora ta ziva wukuti tunekwanza u kutora mafotos seinda shika kano titaona pane ma service deliveries asiru kituwa jakanaka pane jinji siku famisi kwa jakanaka jume jinji ninge chida shine umbo mende wema pictures. Takadi diskopti tinotoro ma pictures ibakaita say tinotora kaita landscape then to kwanzo kuma yende sa semuno mre wa south tunende sa ku Macheke TV then we Macheke TV wazo yende so kune ma responsible stakeholders chita wakuti information ishiki kune vari responsible wachizo ono kuti shogadzi risuasi shifambi suasi. And tukutenda wokora iri yakatidzidzisa izvozvo zvesiriesm journalism zvakuita kuti kukashedzerwa misangano information iri kusvika munharaunda and ichi vanhu pane communication yakanaka pakati pemacouncillors mastakeholders ne MRDC yedu zvichiita kuti maissues atinenge tichichema nezvavo ari kugadziriswa and takadzidziswawo kuti kana ndingave ndasvika pasini paitika kana taona chaiyo atitore mapictures nekuti vanhu tanga tatore maratakwabhuza mafoni tichitora mapictures zviri zvinhu zvisina kunaka zvekuti dzimwe nguva pamwe mwana wangu atsikwa ina handisi kuziva ndingoona picture yake usecurata pasocial media zvinogona kundikanganisa saka through kora takadzidziswa kuti zvinhu izvozvo hatifanire kuzviita kuburikidza nekora takadzidza about citizen journalism. Citizen journalism takadzidziswa kutora nhau kuti nhau tinodzitora sei tichishandisa the 3 W's. Izvi zvakatibatsiridza kuti tizive kuti nhau dzekutora nepekutora nhau zvichibatsiridza kuti izvozvo nhau tisangotore nhau dzisina nebasa nenhau dzakatikoshera tichitora nhau dzinenge dzakakosha dzikufanira kuti dzizikanwe nenharaunda. Kora futi yakatibatsira kuti tizive kuti izvozvo kana iri tichitora nhau dzemarape cases especially mwana anenge arepwa its not allowed kuti tiburise fesi yake tinofanira kuita sekutora nhau tichibva tikavhara fesi yake. Tikadzidziswa futi kuti tichinge tatora nhau dzedu tinofanira kudziendesa kualocal community radio yatinayo kuti dzikurumidze yafamba yasvika kune uyu kwainenge ichifanira kusvika. Kora yakatidzidzisa futi kuti nhau yekuti tizive kuti uyu vanhu vakwanise kuatenda mameetings vanhu vanokwanisa kuatenda mameetings mushure mekunge vaona update zvinobatsiridzwa nenhau yeuyu citizen journalism. Vanhu vakawanda tikaona kuti zvakabatsiridza munharaunda yedu vakadzi vakawanda kukwanisa kuya kumameeting on time and vanhu vazhinji vakwanisa kuatenda mameetings nekuti update inenge yapiwa before vanenge vakwanisa kuwana information before meeting isati yaitwa